Welcome to Zim Celebrity TV patinenge tichikunzirai mabhazi ecross border, mabhazi anenge achibva kuCape Town achienda kuHarare kuZimbabwe, from Harare Zimbabwe to Cape Town. Aya mabhazi aya akasiyana, pane Silver Stone, Silver Kings rinenge richibva kuZimbabwe richienda kuHarare, naMB anga akanama namabhazi aya angatarisa ndo Silver Kings ari pamberi, then MB naye ari kutevera kuMB Transport ari kutevera kumashure. Mabhazi manyama achibva kuCape Town ananga kuHarare kuZimbabwe. Kana muchiada munobata paTikTok munobata paFacebook, but tiri kukurudzira vanhu vemabhazi kuti ezvinezvi taakuenda kuna December, so please muzame kuti mugare muine madhiraivha akawanda, especially 3 kana kuti 4 kana muchibva kunana Cape Town, kuitira kuti mupote muchichinjana kuita se kudhiraivha, because hatidi marisk. Musamhanye, zvinonzi kumhanya hakusi kusvika, saka mukatarisa muri kuvaona haasi kumhanya zvavo but